Internet never forget. I still remember ZANU-PF ichida kupinda pachigaro, ichida kuvoterwa, vaienda ivo kumavhenda ese vachinotaura ivo vachiti vendors for ED, and vakataura ivo vakati chivoterai ZANU-PF, then makansela ari kukudzingai nde-ACCC, so mukavhotera ZANU-PF hapana mumwe achazokudzingai, muchange makuita madiro. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe ne-every update yandinokupai pano nguva nenguva. Now mavhenda ari kuchema achiti ingawani takanzi hatina kwatinoenda, asi zuva ranhasi rave bata yave bishi gonzo nachin'ai kumhanyisana kwemavhenda nemapurisa ekansel. So muri Zimbabwe, I'm going to play you video raitaurwa nemumwe wevanhu veZANU-PF achitsvaga iye mavotes kuvanhu. Then kana maona video iroro muri Zimbabwe munozondiudzawo zvamunofunga about this issue yemavhenda. Anditi chatiri kuda ndechekuti munhu wese make sure ya registered voter. Anditi imimi hamuna kwamuchaenda even after election, but munofanira register kuvhota kuti mubvise makansela aya ari kuti imi mubve mustreet. They are fighting nemi zveupenyu hwenyu imimi, because mukabva mustreet munanotengesera kupi? Mhuri dzinofa nenzara. Saka sekula yavo isu tavaudza kuti isu seZANU-PF hakuna vhenda anobatwa kusvika Jesu adzoka. Kana takuenda kudenga na Jesu tosiyana nechivhenda. Saka tiri kuti mimi relaxai, garai, iyi timu ichauya ichiona asina kuregister kuvhota noda kubatsirwa zvitupa. Haisi mhosva kuti hauna kuregister kuvhota, haisi mhosva kuti hauna chitupa, hauharasirwi izvozvo. Ndosaka tati vakuasistei kuti muende munodi munoregister kuvhota mutore zvitupa. Handiti? Saka ngatiende munzvimbo dzedu, ngatishande takasungunuka.